Greetings, family. Welcome to the podcast. Diamond Video TV. Kana muchangotibata kana muri vanyowani pa this channel, tinokumbira kuti just hit the subscribe button and don't forget to turn on the notification button so that you'll be notified every time Patino upload something and it. So Patinoti, welcome. So today, you can tell you, Nasi Dedredu is Thursday, 10th April, and it. Thursday, the 10th of April, to get a new show, and it. You know, the trending stories, I think it's Chingo Charanyan, the Piti, Batamatanya, the Piti, Matuma, and it. So, Nasamuguranda pull it down, Dina Mkoma Richie, the Commonwealth Zagana Maskit, Richie from Selman Videos TV, Maskit, and it. You want to cool now down, Chimo, one of the Jagamida say, and it. Ngoma richi muri sei? Wa ndiri bozo. Ari sei malevels. Ngo dai kudai. So maybe vanongotanga kuona maybe ungada kuziva kuti mimi munonza nizere nchere chairo ende munoita nezvei just in short mtingopa kasika samari kuti munoita nezvei vanhu vangaoziva kuti munoita nezvei ende muri married here life yenyu just a quick one. Yeah. Inini zita rangu rekuberekwa repachitupa nonzi Given Jozo Muzingo. Pane vakanyanya vanenge vachida manje because kune maslender masingle ladies varauza kuti are you taken mudhara aiwa takarora makaroora makazorora ndakarora kare vakagara vakarora so unfortunately kune vese varisearchinga vanga vachisa maziso pana mukoma Richi is taken aditi vaizia vakatorwa hanzi vakaroora aditi. Okay, getting the business of today. Ndine question ndinoda kumbokubvunzai kuti imimi mulife menyu makambodadirwa here mudhara, just as in kuti makambodadirwa here nemunhu kuti munoti aiwa uyu munhu ngauyu ndasvika ndichida kumugreeta ndine mufaro zvokuda kugreeta munhu une mufaro zvezvo kuti aiwa ndewangu munhu wekuziva nditi then munhu obva aitanga asingatombokuzive kana zvezvo code show there makambosangana nazvo zuzu wakutaura waita sekuti wakufembera pamuzi wako kutanga recently manje apa musi wanaya mvura yakawanda ndine mukomana anoitawo zvekutama cities anonzi Shelton trending oyo hatina kuziva kuti taingoti sevanhu vanoitawo zvatinoita zvemaskiti neevidence togona tichizogona kutaura tese tichifanira mazivo but ndakaona kuti mumwe wangu zama kusamutsanangurira kuti unoziva here anonzi style man abata muromo kuratidza kuti hatozive kana hatozive but zvinogona kudaro kuti pamwe anga asingazive kuti wandirwa aiwa chaingova akasvika pabasa pangu pane workshop pabasa pangu pakanaipa workshop mubeview pacrime court yemubeview pane paanouya kuzogadzisa zvake mota ini ndo pane kandini yangu ipapo saka akatongogarawo mvura yanga yatongo akasangana makastoma tose vanhu vai workshop ino ndakatongogara tichongokupa mvura ndichitomuona gritochi baba ndikataura seizowa vanhu ndonasingatoziva tanga muridza kuti unoziva ra unonzi ningi ndikati ndo ari akukwanisa kugona kukasa kubata asi ndakaona kuti ari kuratidza kuti hatozivi but alright ndambonzwa kuti feeling yacho wakafila sei because unongoenda wakaperera zvafanira kuti unokumbira mari pamunhu wachaziva kuti ndo last hope yangu iyi then ubva wasvika chinokudza mamwe mashoko ekuti unokwanisa kumbotanidzira pamodi ndakawadziwa zvokuti ndakatoanfollowa ipapo ndonga vhidhiyo rake ndakangoona nderakaya wakabaya unfollow aiwa but Shelton trending mumwe wedu zvekudaro ona kuti kuna Cape Town aiwa bo aiwa chibaba but ukuona chii zvinoitika mi pamwe angakawandirwa pamwe ane mareasons akewo pamwe munhu anenge aona zvinogona kuitika kuti unogona kumhoresa munhu pamwe achitofungira anezvinhu zvakawanda mupfungwa but aiva palive aitova pavhidhiyo palive which means pamwe aiconcentrate nelive yayi no akatondibudisawo palive pake nditoripo
utoriwewa nditoripo palive but guys Shelton ukuda sei chibaba aiwa ndofunga rumunza kana ukaterera kupa podcast yega suka kwauri kachibaba aiwa richari kuchema newe hanzi wakandishaidira mwangu hanzi apa big fan zvekudaro hanzi ndakatenga ndimhoresewo Shelton ndaona Shelton trade hanzi akatipa code shode kuti ndega ndakazonyara aiwa zvinowanikwa pamwe inini hangu nongoti handipopa kujanja kozi ndinenge ndisipo plus chinenge chaitika sometimes vanhu vanowandirwa plus semunocelebrate unoona chozoitika sometimes unongosangana vanhu vakawanda manje saka maybe vanenganekaika kuti ndikazomonyanya ngotaura nevamwe vanhu hauzoziva vada kutapa nechichi pandikaziva kasiteni kuti iwewe wagara vanhu vacho vari kukusumudza kuti uzova popular kudaro tiisuka saka indikakuona ndinotopinda kuti ndawana mumwe wangu ndotombotokana naye kadhi nongoita mbotorwa foto totowana foto mupikija zvokunasa ndobva ndazvezvawo pastatus yangu kuti munhu yarupisa ndidini ndinotomita naye zvekudaro but iye akanoita anga asina kukuona akati kana sasina natondiona apa painzi hamamusiri murodi patori paworkshop pekuti akangouya iye ende kwainaye akausika kuti vanhu munhu angasina moto anga asingafambi vanhu vaisvika vane moto aiwa iri kunzika ndofunga kana Shelton achizosangana nevhidhiyo ikayo aiwa chibaba changu uzonguti aiwa mafans aiwa bozve kuti aiwa pakapotseka pakabhaizika nditi aiwa zviriko aiwa zvinowanika maybe pakwanga vari busy baba pamwe hatizozive but richa yakufila kuti aiwa hanzi Shelton akandidadira ndasangana naShelton mumastreets ndikandigrite wangu wanoziva pasocial media aiwa zviripo but anyway moving to the next aspect toda kubvunza panyaya yecontent creation kuti pacontent creation baba pane sekuona kwenyu maonero enyu on your own point of view content creation tine maboundaries atingati uona pacontent creation hai zvinhu zvakati zvinhu vafanira kuzviita izvi zvakati vanokwanisa kuzviita pane maboundaries chaiwo ekuti totaura kuti aiwa tofanira kugumira apa pacontent creation ipapapo ndopadzigira ndechiti zvinotofanira kuva zvine maboundaries nekuti pamwe pacho matsvagira atakuita mari nevamwe vedu especially kuti munhu anogona ngozvitora achivhura makumbo kana kungokurura hembe ende ukaona munhu akadaro manje hana zvanokutaura zvakawanda aiwa wakachibaba but muonere nyaya iri kuitika kozi zvafana wakadzi wakuti wakavhura makumbo handiti wakabvisa hembe handiti imimi munobva mamanya kunolaika handiti mamanya kunolaika pawanoactaka wachitaura kana zvinhu zvine musoro imimi hamulaike hamufolowe handimaona but patime yekuti wabvisa hembe wanawo mamese varume ndivanonyanya ukatasa mucomment section varume vanenge vari papo vamwe vachitoti you are hot baby vachida kuona handimaona ndizvozvo but uri kuona zvoita nezvoda izvo technology haiuyi kuvanhu vakuru chete nekuvana yavako unoona zvinhu zvatiri kuita izvi ndezveentertainment nekuti everyone anofanira kuona zvinhu izvozvo saka chinhu chingaita ndechekuti ungatoplaya kana mufoni mako une mwana oro mune vanyarikani paentertainment ozoona inini nyaya yangu inozongepa kuti munhu uyo kana ane vana anokwanisa here kuratidza vana vake video zvafana vakadzi kuti vanokwanisa here kuratidza vana vavo like vechikomana anokwanisa here kumuratidza video raanenge aita azviona hazvitoiti handitofungi kuti iye chiri mwana wacho anandombofolwa chiri mubereki wake handifungi kana kuti vanotovarambidza kuti aiwa ivi hamufaniri kuita mafoni but still obvious chero kuchikoro mazuva anonopiwa foni vanzi ona mama wako mati chero mwana chero panzvimbo yanga ari paenvironment yanenge ari hatofiri zvakanaka kuti anenge achitongosekwa kunzi ndovana mai vaya veku but pamwe zvotoita bling akozoona vanenge vapiwa mari nazuka pakushama paya zuka vapinza mari ka but indinonaso kutoti paanga akambomisa monetization apo kapo dai zvizvo zvimwe zvinhu zvakatogadzirisa kuti angoita seizvi totally mari achipika totoblock account iyoyo but chinhu chandoona chinhu one mukuona kuti panyaya iyoyo inini I feel like kuti tinomati isusu tine chivanhu tine tsika dzedu isusu dzechivanhu handiti okuti tikatarisa Zuckerberg tikatarisa Facebook kwairi kuoriginator kuona Ireland andimukuona
vanhu ivavo havana mitemo yakaita senge yedu yetsika dzechivanhu like macustoms nemanorms edu isusu handiti ekuti anoticontrola isusu pachivanhu chedu handimuona. So ini ndinoona sekuti Facebook havakwanise kuti because uona vanhu vekuna nacho vekuchando vanogona kutofamba achitofamba nebhikini aona it's nothing kwavari kuti but isusu pachivanhu chedu manje haungati mwana wako musikana ari over 18 kutosara neswimming costume wotopinda muswimming pool iwo uripo zvotonzi ko ndepi yawakuita angatozviita ari ega but kototi pamberi pako iwewe semubereki hazviite hazviite saka ndoona kuti panyaya iyoyo panogona kunetsa kuti titi ana Zuckerberg vakwanise pakunosvika pamwe kuti tonoita se tonovhara. Alright, nango vakasadaro ka ndinoona sekuti isusu tega ngatimbozvigaidha sekuti isusu tinorarama mutradition yedu yechivanhu ndikumbuza kuti kana ari ningi ari mwana haaitezvi ari baba havaitezvi ende hazvifani kuonekwa nevanhu ora zvakaonekwa nababa. Saka all in all tinongotera kuti pacontent creation tofanira kunge tine maboundaries atinenge tinawo pakuita content zvichiri but zvinozotilimita manje panyaya yebhegi because ndokuona nyaya yangu inozoona pakuti paunoita zvinhu zviri decent handiti handirambe zviri variko vanoita content iri very decent but ukatatarisa kuti havazonyanyowana macrazy views anoitika kana waita content imwe yekudaro daro content inonyanyojajwa nevanhu asi ukuona kuti tiri papa hauwani zvako mafollowers asi zvinhu zvaunoita uchaona kuti vazhinji vanogona kutozviteerera vanogona kuita vashoma but vanoteerera zvinhu zvako zvichipera zvisi kwega kurwa vhidhiyo rako richipera pane kuti vamwe vanotonga tongobudza kuti ini ndinotengesa handitotaura shabva dzisingatoiti munhu anokwanisa kutogirika asingatombonzwa kutongovanzwa tozvizvesa unotaura zvese hazviiti hazvivhuriki mune vana hazvivhuriki mune vanhu saka kuda zvedu mari tinoida but mari matsvagiro atakuita haziviwi. That was the to you guys. Auchema chema panyaya yecontent creation vazooti aiwa pacontent creation ngative nemaboundaries anotigaidha isusu nechivanhu chedu kuti pamwe pacho tikuzonyanyorasa unhu zvekuti kana vana vedu kana hama dzedu havakwanise kuona vhidhiyo irororo raunenge waita kana kuzotarisana newe maybe nyaya yekuti inogona kuzotsikwa kuti vanhu vanonge vachingoita nge vasiri kuzviona just overlook it but nechemumwoyo mavo vanenge vachiziva kuti aiwa zvinhu zvizvozvo hasiri izvozvo vanenge vachida kutotaura kuti zvinhu zvahasiri izvo but vanenge vasina matauriro kana maudziro avangakuite kana kuti avangatiite handiti saka richiona kuti pacontent creation guys tofanira kunge tine chii tofanira kunge tine maboundaries handiti inyo viewers tokumbira kuti motipawo maviews enyu mucomment section handiti kuti munozoneona senyaya yecontent creation panyaya yekucreata content yekuti vanhu vanongoitira zvinhu just for maviews nemalikes handiti but vashoma vanhu vari kuzonyanyofunga nyaya yereputation kuti mangwana inini vanhu vanenge vachindiona sei kana kuti vana vangu zvinovabata sei handiti kuti kana kuti hama dzangu inini dzinonditora sei handiti because vanhu vakawanda vakuita yeye kurarama kwekuti vari selfish vanotaura kuti as long inini zvangu zvichindiitira handiti iwewe hanzi mind your own hokoso ndo zvekutaura vanhu vakawanda saka unotoona vamwe vanotosvika palevel rekuti unotoona kuti vanhu ava vanenge vada kutorova inlasment kapanigri pasocial media but zvinhu zvokuti tikatatarisa kumashure uku zvinhu zvokuti zvanga zvisinganyanyoitika but ezvinezvi zvave common handiti saka totoenda panext question richi pane mukomana anonzi harize mukomana anonzi Captain Britain wakambosangana naye ndokomuona hangu pande ndichingotarisawo nekudzidza kutiwo kana uchida kuti uite zvinhu zvinofadza vanhu unoita sei. So what's your take? Munomuona sei Captain Britain? Munomuona sei? Because inini ndinoona achinzi ize muimbi anonzi muimbi because angachiimba maimbiro ake anenge achiita aya saka mimi munomuona sei Captain Britain panyaya dzavo dzavanenge vachiita dzemusic handiseti ndo inonzi munhanzo yacho munoona sei kana mukangonzwa kuti Captain Britain
chinova mupfungwa dzenyu? Angati munhu ari fani ende kutevedzera munhu yauya munhu uya angori fani hane zvangu kumufolowa zvakanyanya but pane patinombomuda kuti nangwe wakatotsamwa unogona kupedzisira watongozvidzora nangwe ukaona mupedzisira. But in terms of music saka tototi andorova mangoma zvekudaro chii chinenge chiitika baba? Andorova kusaidi kwake andorova. Aiwa wati kusaidi kwake manje andichanzwisisa. Imimi mundoone mangoma yake yamunoziva? Mangoma ake andinoziva akakwana apa noona ematiktok ekuti chine chingoti alright. Lese kana muchiziva munembere one chorus kana one yamakambonzwa achiimba mukwanisa mumbotedzera. Unati pana akitini kuti ndinoswera pandodarika. Sei muswera kudarika? Inini zvandonyanya kufara pane zvekuimba ndotoda old school ndingatoda vana Cranesville navana Usain. Aiwa makutiza kozi mukutaura kuti hamuna song one yaenzi yamuziva here? Kana kuti yaFreeman alright? yaFreeman naEnzo. Hamuna here song yamuziva? Hauna kuti idzo ndakamboteera nekuti kana yaChiumaster achangopinda manje hapana song yaChiumaster yamunoziva here? One yekuti kana kuti akaimba chorus apa munotaridza kutonzwa kuti pane song yakamboimba yekuti Chiumaster ndo mumwe futi ndinongodarika. Ini muya unotaziyazi kana nava muri angotara muda kusimbisa Captain Britain. Ini kana ndichiona Captain Britain ndichiteerera mangoma ake ndopandondinese pekutanga kozi maitiro anoita ini ndomboti asari kugadzira content munhu ari kungogadzira content chete but zvisiri zvekuti anzi an artist kuti anotohaiwa utopefomera vanhu kozi ina ndina song yake chandakanyatsobata kuti song yake iyi yakaema unati ipapa ndo zvandinoita kuti ndikangonzwa line rekutanga ndikangoona risingatoiti zvandinotozvandonzwisisa ndatodarika. Aiwa but manu zvamusinganzwisise ndezvipi zvamunoti zvamunzwisise ndozvipi? Chinoita chekuti anoita sekuti ari kutaura ungati ari kuimba ungati muri uti uya anofanira kutongoregera ndichoti anofanira kutongoregga nekuti haana zvaanoita uya anofanira kutongorega oro anyatsokubuda kuti anoacta here aita zvemaskisi here anoita zvechii aide side one anoona saka uya kozi idini kozi nini pane point yangu kozi ina handinzwisise kozi ndikaona song yake kanoti pa like ndwanzoona video ndosanga nemavideo yake kuFacebook saka ini manje ndiri muno kuti ndwanzoteerera music yese zvangu andimona ndinoteerera music yese saka nditemi kuti usangada kuti but munhu uyu ari kuimba kozi ndoziva kuti kune zvinhu zvemafanisi handiti kune zvatinoita zvemafanisi zvemaskits handiti saka mumwe anogona kutoita skit achitoita sei vanhu otofamba nato skit vanhu ototi hamuna nesong zvafanana zvaiyerohwa nacomic elder padengo song yakamborova imwe unonyatsoona kuti aiwa iskiti iri kuti vanhu vaite sei vanhu vangoseka chichi but pane zvotoona kuti uyu munhu kauyu indoona anenge atori serious pakuimba kwacho but at the end manje kana ndazobatanidza song dzacho but nehype yanozopiwa nevanhu manje kozi vanhu vanobva vamubhiga zvimwe zvisingaitika zvekuti ini vanozoziva kuti vanhu vari kubhiga munhu kuti ari kugonere kana ari kuseka munhu zviri paviri pane kubhiga kwekuseka plus ukatarisa vanhu vacho vanonga vachibhiga ndoratoti havana zvavanotoziva kana kuti vanhu vaya vanozoenda vana vachirova zvinonyanya kudhaka. Aiwa onai kana muri papo mukatarisa yaya good vibes. Yaya good vibes yakatonakirwa necontent akatonosvika pakunotengera mukomana phone iPhone adini saka tingatera kuti aiwa havana zvavanenge vachiziva kozana yaya is a content creator, is a big content creator adini ende munhu aiwa munhu andorova malevels ake bhozvi kudaro saka yaya is a content creator but akatono acknowledge akati aiwa kepete ukatarisa pane interview yekwaola achitaura so papodcast pavo achitaura kuti aiwa kepe Britain anofaya zvekudaro unati kufaya kwaplus unati mumwe munhu pane zvinhu zvaanongati mupungu pacho nawo yaya anenge akudata mwoyo wekusimudzira kana kuti aida kumutova chinji zvinhu but iye anogona asina kunyatsokumbudira street
kozi wana chinoti nende iPhone yatomba ndiro taito kutoka ke zvinhu zvemaskiti zvinonyatsa kubuda pane zvaari kuita zvekiwo but iye ari asina kutoona kuti ndakuwa foni kuti nditoita zvemaskiti imani Captain Britain hano haiwa ndakaona kushow wachiperforma pavaperforma panga pane wanhu so vanenge vari kustage vanenge kuseri vanenge vari kumberi kumaaudience iwo akakwira kustage ndakaona face anga ari paside azvizi kuona chima mangoma maimbiro vanoita aya vanhu vari kuserika ndaiona vachitarisana so vachiseka saka inonati but pungazaona nati iyo but vanhu vakahaya munhu wakanomhaya kuti uya upedze mangoma kana kuti kungotorawo advantage yongoti munhu ikayo ngangouye vanhu vangomuona vamuseka woita sese pazvaiti zvongoti vamwe vanhu vanongoda ngotopa ngova nechaungana kana panga pari zvimwe zvinhu zvavaida kuita kana papari pabva vanhu pamuchato vaingodawo nhamba yevanhu vakangoona kuti munhu ari chipa ndeupi vobva vangodana iye nokuti vamwe vanenge vaitoseka vaibheki vanenge vatongodekwatisa tamboirei ozokona ndakaona kuti mazimbabwe manje ipapo I think ichi chirwere chine mazimbabwe because kada kutasana semazimbabwe these days hatinyatsokwanisa kusimudzirana pavanhu vanonyatsoita zvinhu chezvichaizvo hativapi hype imwe. For example tine mudhara anonzi Abdul Mauchi. Abdul Mauchi anoita mapoemu mamwe adeep ero unyatsona kuti poetry yake ka haisi manga muna anoziva zvaanoita but handina kumboona mazimbabweni tichimupa that hype yekuti munhu akanyanya hatimaona asi awa kuti munhu ango ndafanana munhu anogona kutanga kutongoti ndikutorwa neguka inini handiti ndichirohwa neguka ka ndichakangovhura zvimastatement vandotovhura kusina mangwana ndakutonzi ndiri brand ambassador wechakati ndichakati that period yanangovhurika zvokuti vanhu vese vari kutonditaura but uzhinji pakutaura kwacho vanenge kumoka mukati havangatadzi nekutoona kuti iko zvino nyika yatakurarama kana ikoro kuzimbabwe zvamukutaura vanhu vazhinji vakutonyanya kurarama mumadhirazi maslang anobva kune vanhu vaya maslang ese ndokwaanozobva saka vanhu vanotanga kunomuvhaiparina ndeve saidi rekumadhirazi kuti vanonga vachiwana zvekuti tinototeedzerawo chibaba pamwe pacho havasi vanhu vemadhirazi chete chero just vanhu ingeneral ndakaona kuti vanhu hamenaka kusimbisa kavanako so zvinhu pekuti iwe ukanyatsogara unotozopedzera kutongoti rega ndisimbise kozi vanhu vanonga vafunga ndorwadziwa and but unonyatsona ndini handisi kurwadziwa inini but ndiunyatsoda kulesetera kuspota talent handimukuona givenje ndinenge ndichida kuspota talent handiti kuti ndaona mufana anorova maskiti ndoti mufana akaipawo handiti ndiri kuspota talent handiti akaipa kudanoona kuti uya tochi maskiti handiti 1 2 3 1 2 3 kumboratidza vanhu vakawanda zvaunoita handiti whereas apa manje apa difference mbona musiyano wacho ndokuti uyu munhu ndamutoda kumuspota handiti saka why tichizonotora munhu kutika mukati memwoyo mangu ndiri pakumumoka munhu but ndichimumoka handiti munhu anotozowana support yavanhu vakawanda kuri mukumoka but vakawanda vakutoende kwatichitesa kana comment section kana vamwe vanenge vachitoti but ndeipi kwenenge chiitika iyi anoona but vanhu vachikomplaina nezvazvo kudaro asi vanenge vachitora vachisimbisa kuti munhu uyu yakanyanya uye anoona but ndopanoona kuti munhu wacho anogona kungopisa 3 months obva zvonyarara muzoziita kaenda nekupi because why patime yamemupa hype pazvinhu zvisirizo hatikone kuonesana kuti but auona wangu but usikuona kuzoinyanya here because vangapati kune kuti kudhako but nditi tototanga tosimbisa kuti chibaba ukanyanya ngo aiwa kupisa haana ndipapo ndepekuti unoona kuti vanozokasira kupera pakuti time yachonawo chite zvinhu zvachona zvazara nezvekuti zvinhu zvachona zvinhu takunyanya kuwanza maskiti zvona zvedu zvese zvekutongoti ndikakuda kungokumoka ndikutokumoka ndakabata kamera zvitoita mari kusaidi kwangu zvatongoita kwangu handichitori neneyo kuti wakandisimudzira apo seuna pana ndaramo wacho wambotaura anoita zvisasomati pane pamwe paano
panombo apia kuna vamwe vanhu achitaura zvavanotaura achidii vanhu vaya vaya vakaenda vakuenda kumberi havamuoni ita kuti iwo vanhu vanoti paipa ndokona kutongofurewa kuti ndikuda mauti but kunofamba kwenguva vanonga vasinaye munhuyo vakutongoita asi zita rakatanga kuti vave pavari rinenge riri munhu havasingachadi rambe vachifamba naye zvimwe zvinopedza mumwe challenge imwe inonge iripo vamwe vanonga vachitoona kuti kutongomubudisa but I understand because pakuti challenge sometimes angona ndozvanosendedza toti dzimwe dzinenge mhepo because kuna vanhu vanogona zvavanenge vachiita but havana recognition hapana vanhu vanovaona but vana vanokuti vanenge vachitogona zvisingaiti vachitopisa and zvangofanana kana music unoona vanhu vanotoimba chaivo chaivo vanhu vanonyatsoimba izvezvizvi pamusic kuna vanhu vanoti vanhu vari kuimba zvinhu zvisina musoro vari kuimba zindanzo inonyadzisira handizvi vari kutora nevamwe kuti ukatonzwa music yake unoona kuva munhu yakatanga kuimba kare kare but vapana vanenge vachitoimba chaizvo chaizvo zvinotobata chaizvo chaizvo zvinoteerereka zvokuti kana paredhiyo no music inofanira inge ichirira paredhiyo but havaite se havatonzwikwe vanhu ivavo havatoonekwe saka vanhu vanoda kuti sometimes vakufambawo nemhepo tita kuti haidza mhepo dzekutsoma munhu hakuna pamwe pacho vapana vanoimba ya vanogona kungoimba 2-3 masong ekunyora panozononoraya zvinhu zvavabaya mafreestyle ndinonakiwa nemwe statement vakambotaurwa na Silent P achindavhiwa pana imwe interview chita zvamuda kuti ndimbe freestyle inoimbwa zvinezvi nekuti handina chinhu chandisingaiti kunyora zachapisa nda kutanga kutoimba kana zvelaidi chapisa ndatofananidza kana nechimwe chinhu chiri pauri saka handina zvandinoenda todi saka ndo zvimwe zvoita zvokuti kuti uzonzikwa nguva tinayo vanhu vakuramba vakunyakuwanza mafreestyle achona ma2 minutes a minute because uona music like yemafreestyle ndo music yakati nyanyei kuwanda zvamazvangona papo totobata imwe nyaya yekuitika because ndakakuzvona amwe kana makazvona kuti katrend kari kuitika kuti vanhu vari kuimba mazuva ano pane music yavo inonakidza pamalive show vachiita sei but haisi music yekuti unogona kutonoitenga paSpotify wototenga music iyo kana paapple wototenga music iyo paapple music wotenga song yacho but song kuti unongoda kungoiteerera zvako maybe wakachila but haisi kwete zvesitereke because most masong acho hapana chakanyanyokosha chinenge chirimo ingori 2 minutes ndikangoda so ndatongoimba ndangotedzera but hapana zvakanyanya zvinhu saka noti ndo mafreestyle anonga ari kungodzisana hapana saka haatoisiki chete even pakutonzi pararato album kana paredhiyo haaridziki zvinona kuti vanhu vanononoka vanhu vanotoka kuzvitamira kuti zvinhu zvavanoimba vatanga kunyagona freestyle but nyaya iyi kubva inonodzoka panyaya itanga tichitaura kuti why because watoratsa vanhu vanoimba mafreestyle iwaya amungutaura chibaba anomuona ndo vanhu vanenge vachitourira vachinzi wakaipa anozva ndokuti vachitodza wakaipa vanobata mangoma ndo vanhu vanenge vachitaurwa ivavo handizvi but kune vamwe vanoimba music dzinozoridzwa padzinozichinzi dzinotodiwa paredhiyo dzikutsvagwa but hadzikuzivikanwa anoona but havambe vakarira paredhiyo inoti vandamidza dzavo dzekunyora ndizekunyora haukasiri kuiwana pafoni zvaunoita freestyle kuti freestyle ichingopera akatonokandwa pandoza ndikutaura kuti but why is it haisi mhosva yedu here because isusu tichitinge chinyanya kusimbisa kuti aiwa ichi chakaipa manje but tikusimbisa zvisirizvo after that totatanga manje kuzocomplaina manje kuti but music yedu muzimbabwe ina kwainombonyanyoenda but why tisu tiri kutsikirira chaiyo music yakaipa chachaiwa toiblutika music yakaipa toiblutika kunge tisingainzwi kunge haiko hapla kunoona kuti pamwe pachona unoona kuti sesusu tiri pasi pakutsvaga mari nao tikatorekodha munhu akangoita zvake freestyle yake iye arikuda kuzwa anongada kuzivikanwa but pakuzivikanwa pake arikuzikana pakuita zvinhu zvisina basa ende zvisina kwazvinoita zvichina zvachiona tinoti vanoti budise nokuti matreka avo akutotitoti trek haiti nekuti ine minute 2 minutes saka anoramba achimba saka hapana panozomboimba zvinhu zvemusoro nekuti zvakine zveeveryday anoimba chinhu chaari kuona chinhu chiri paari aiwa
but boze kuti amene kuti maviewers muneona sei nyaya tikutaonezwa nyaya kuti inini I just feel like kuti mazimbabweans asi zimbabweans ati tineka kusimbisa katinoita zvinhu like zvatinozotanga kuti isusu zvakadhakwa futi pamberi apo totanga kuzviti zvakadhakwa but tinotozvisimbisa tiri kuti zvakaipa but apedza totanga kuzoblema for example takuti music yedu yakadhakwa music yedu isusu haiite takuikombera nemusic yeafro yekunigeria tirimaona kana music yeSouth Africa music takukombera kuti haona amatista anoita mari anoita sei but tisu tenge titosimbisa izvo zvacho zvakadhakwa zvacho tisu tinozvisimbisa futi kuti zvitonyanyoenda kumberi vanhu votanga kutoita katrend kekuita same thing zvatinge tizokombera nezvacho mangwana saka mucompensation just tell us kuti munoona sei nyaya iyoyi yatikutaura kuti tineka kusimbisana katinoita pazvinhu zvakadhakwa hatina kakuudzana chokwadi katinoita kuti aiwa zvazvisiri izvi handiti tineka kusimbisa katinotoita sokuti aiwa ndo zvakanyanya but tese techinyatsoziva kuti but zvazvisiri izvi uyu kana kuti uyu munhu ari kudhakwa uyu mutoriro kushandisa munhu handimuona kuti uyu munhu akushandiswa nemadrugs but titakatosimbisa zvokuti tomupa haipe kuti anoramba achiita same thing ichocho handiti saka munongotiudza muconversation kuti muiona and moving on to another topic nyaya yatinayo yandoda kumbobvunza what's your take on nyaya yamudharakidza uri kuona kuti munhu inini maonero andinoita mudharakidza plani yavo ndinase kutoti ini inotodzisa zvimwe zvinhu kumashure upenyu hwekurarama muzimbabwe ndehwekutengesa haso everyday chiwana something pane day riya ravakatomisiwa riya rakatokosta vamwe vanhu asi vanhu vamwe vasingatadzi kuti business rinorevei ona vakaona kuti zvakanaka but nekuti zvinhu zvese zvakasiziwa hakuna musiti maifambiwa even mota mabasa anga akavhara but manje munongoti mamavhara because news dzezvibhisi dzataura kuti everything is normal in a normal way zvese zvaingoitika normal is usual like normal is usual hapana zvikanzi hakuna vanhu varegedza kuita basa hakuna chambomira news ndo zvadzaitaura aiwa zivaka kuti news dzauri kutaura inews dzenyika zvakanzi Zimbabwe Broadcasting Corporation havaisi chinhu chiri bad nekuti chinonzikwa world asi ukatarisa mastreet zvimwe zvaipostwa zvataiona zvaitoona kuti hamuda vanhu plani yake munati uyaya muchinda handizozivi kuti chakamuwadza chii munhu angori papawa time yake yaya papawa aitongoita same thing chaari kuramba ndiye aita zvinhu zvavo ndivo vamwe vacho naitwa maleaders ezvinhu but nekuti zvinezve pane something chakuitika haachadi pane something chakuitika haachabenefit but toda kutarisa kuti iye akutotadza kuto iye dai anga ari munhu ekutoti haasi kurwadziwa nekuti anzi vanhu vari kuba vari kudii achikwa ndaifanira kuwana mari paakamira basa munharaunda mari dziya dzadzinotobuda zvokuti angadi akaita something chakanaka muupenyu asi kuti iri nayo zvaiziva kuti inini ndiri kuverengwa but hanzi vane bhegi zvekudaro ini ndangoza mafunga kuti ndara ane bhegi zvekudaro araibvira papi mushandi wehurumende wekuzimbabwe kana usina background yekumusha kwenyu iri bhoo or usina pauri kuita corruption pari bhoo hauna background ita hauna background ita rinobvepi kurati arimo mune vamwe varikuti kwanzi vakuta iye nati anenge akazosiyiwa pakuita corruption akasara pane rimwe zheti ndozvaka zvakamubhowa nekuti zvagara iwo ukasara pazheti imwe maronga mese unomerura ndozvakazoita kuti iye ruling party yekuzimbabwe
Nazochiona kuti kana ndakuona kuti iye ari musemuzheti retired why akazonochengetedzwa akaenda pakeji kuchengetedzwa chinzi no one above the law. Saka kuti iyo ninakuroti nakatakira paari kuti no one above the law, but iye akaenda kunochengetedzwa nearmy, asi polisi muZimbabwe inonzi inoshanda vakarambidzwa vanhu vadarobata ndopatanga corruption. Vaifana kuziya kana achinzi akaresva asungwe oenda kumatare variko vanotonga zvematare ona kuti apa imimi makasunga mamunhu pachapita ipi neipi. Ame hakuna chapita yanoziva, vangori neyawo act yekubasa kwavo, noti yekuti yekuprotecta munhu, nekuti polisi hadei kuprotecta maproperties evanhu newe munhu. Kana ukaresvazve vanokuendesa vanobata suspect, iye isuspect. Yeah, so viewers, nofunga iyi ndoimwe nyaya inenge ichipisa mumastreet kuti vanhu varongotaura vanhu vane confusion nekuti ndakageza chichi haimwanzo kuti isusu vamwe hatogoziva kuti chichi chiitika because vamwe tori vanhu vanoiti politics hatifara nyaya dzepolitics, but at the end tinorarama tiri mupolitics because zvinhu zvinoafecta isusu togoda tiri kana kunoku maybe tiri kuSA, but pane time yekuti uri kuSA unenge tone mhuri kuZimbabwe unozoti nhasi vanzi chakati chakati, saka unoda kuzosvika pakuita sei pakunzwisisa. Saka imimi ndopata tichibvunza vamwe vedu maviewers kuti nyaya idzi munenge muchimbodziona sei, because pane zvimwe zvinhu zvokuti zvinototikamadza because isi techoti pamwe zvinhu zvese boka ndopaunozoona kuti pane munhu angopfuura isu hatitomuziye ka ndakageza ini isusu vamwe hatimuziye tatanzwa kuti ndakageza akutaura kuti president havafane kuita sei havafane kutonga, but adaro ndipo unoona kuti patone vanhu vanotomusapota kuti votosapota munhu akageza kutoti ngatipinde pamachi handiti votoenda pamachi vachitodemonstrate, then ndonoita maquestion kuti asi vanhu vanenge vakatovenga Mr President zvekudaro ende kana vachivengwa Mr President vanenge vachivengerwei. Maquestions ese tinawo but hatikwanisi kumapindura kuzi hapana chatinenge tichiziva. So vamwe vanenge vane more knowledge vanoziva vanokwanisa kushare, just write something mucomment section mangoita kuti vamwe vaite sei vamwe vazive. Inenge ingori topic yatinenge tabata pamatrending stories because inyaya dzinenge dzichita sei nyaya dzinenge dzichipisa. Moving on, isusu tinogara kuCape Town kunzvimbo yeCreffontein kuGhetto handiti. So givenje inoda kubvunza kuti pakuta kunzi Creffontein musha wemabhishu, vanhu vekuCreffontein vari kuita zvinorohwa. What's your take on that? Because yakaita kukurumbira Creffontein zvokuti kana vanhu vari kuZimbabwe vandoziva Creffontein kuti Cape Town kunenge kunzi kuCreffontein nenyaya ichimodzi ende chari kuziva nyaya hwai kunzi kuitwa nyaya dzechipambi. Ya ipapapo even ini ichotanga kutopindawo ndakatanga kunyatso kutoona zvekutoti zvandainzwa sendabvunza ndakabva ndazviona ndini kuti vanhu vanorarama muCreffontein vari afterman hauna chaunoda kuita usina kubudisa mari, hazvine kuti yakawanda sei. Shoma iyoyo unotogona kutowana kuzvibatsira. But iCreffontein chete ndara kozi mukuona chibitika kana tiri kusati kurongwa vanhu vakaona nengwati hasila papatsvaga mari anomaona. So most of the times zvatinenge tichiita mulife yedu ingori based pamatransaction kuti inini ndikadaiso ndikatenderedza chinhu chakupa ichi iyo ukadaiso uchandipa ichi uchinipa mari kudaiso tichingosipinda nekutenderedza sinzi takauya kuzoita sei kuzotsvaga mari. Saka why is it Creffontein ndo inobva yanyanya kukurumbira kuti ukaona kuti vanhu inongonzi Creffontein haumo Cape Town kupi vakangoti Creffontein Creffontein ndovatotanga mhendo zvimwe munonyatsoona senyaya ichokwadi muchiona ichokwadi kuti chipambi chakanyanya muCreffontein kunyanya kumazimba chakanyanyisa zvisingaiti chipambi chakanyanya zvekutoti chakanyanya kutoti chitoita sekuti chinonyanya ndechekuti anotokuudza iye zvaari kuita ani mani iye mukadzi. Saka vari kuita chipambi vakadzi chete kana nevarume nevarume vachonawo, but varume vanosejiswa nevakadzi nekuti vakadzi vachona vose hapana pavanoti apa havapindi. Ndaro inini ndodati mundiudze nyaya ndokutaura kuti icho sei Creffontein iri kunyanya kukurumbira kunzi inoitwa nezvechipambi. Ichokwadi here kuti munoitwa nezvechipambi? Because kana munhu achita chipambi hapana mukadzi paanomboita ega chipambi anotoita nevarume handimaona. Saka ndopandoda kuzwa kuti
icho chii chamakaona chamakanaiki maexample ndinoti ndakaona chakati ndikatoona zvakati zvokuti vanhu vanyatsodzwisise panyaya iyoyo because inyaya yekuti vanhu vesara ngoti Crefondeni unoti ini chokwadi ndokuna kutanga kutopa nemendenso utori pandiri hazvinei kuti munhu mukuru akura sei adini vakadzi vemuCrefondeni vanonyenga saka semunhurume mazimbabweni kana zvatozangana mazimbabweni iwacho matoza nemakaladi vazangana vese vafungabatika kana muchiti vazangana haisi nyaya yekuti vakadzi vemuCrefondeni chiri kuti dzimwe nzvimbo just in South Africa vakadzi vekunoko vagara unolaina varume uri kuona zvoenderana zvekuti chiro pachikoro iro muri muklasi munanosira number 1 asi zvinhu zvamadzidza zvakafanana zvinhu zvamanya zvakafanana but panozoita munhu anoita number 1 inogona kuva ine nzvimbo dzakawanda kuti kune kupi kana kuti kune kuphase chichi but pane inozonokurira dzimwe semuno muCrefondeni makaonei kuti inini sanhasi kutochi vanogona kutongo havanotokunini sanhasi inini ndinochengeta nzara ingai ndatoona inoshandei inini nzara yana zvandoishandisa ini ndongoifarira kutongoisiya yakadai yati kure kudarikapo ndisina chakwanisi kufunda zo ndeigura pasi chaitotanga kutoti wani hausi urombo hausi urombo yeurombo kaine painoiswawo ndaona vange mai vechikuru vemuno vandibvunza kuti ko nzara iyi unoishandisa chii ndisina kupindura kubva vatanga kutoseka ivo pachavo kutanga kutoseka kuti vandibvunza ndisati ndapindura vatanga kuseka kuti unoidii nzara iyi unoda kuishandisa chii inoziva here kuti inoshandei vakutaura zvese ndinanotopinda ndazvokutokunyararawo ndikangotoseka ndikatongobva but apa which is a question yangu iri pakuti why Crefondeni iri kukurumbira why zviri kungonzi Crefondeni chii chakanyanya chakanaka because mostly vanhu vakataura ikunyanyotaro nyaya inga kumazimbabweni noti kuti nevamwe nekuno kuwana vagara ndounhu hwavo kumazimbabweni mazimba vamwe vedu vari kuvhunduka maganda avari kuona kuno saka akangowana mari akangoita vati panomwiwa doro angati akuwana zvaari kuda ipapo ndiyo vanokubatawo vanobata zvakanaka tasitoti mukadzi womba kutozi anonge akutodzingwa unongota kutoti unonga utori mambo pataimu yachona iyo nekuti isi tiri kukuwarira pakuti vanhu vamwe tiri kukwara pamaganda mairobhoni ataingoona mahwanhwani kumusha kunoku unongoona every baba ndati Crefondeni hanzi yakawanda vanhu vari kuita zvibhizvi kuchitaurwa mazimba kuchiminzi mazimba nemazimba ari kutaura handiti ndoti kutaura kuti ini munopaona sei ipapo zvinhu zviri kutoitika here kana kuti ingori nyaya dzekutaura uringotaura vanhu vangotaura asi mazimba nemazimba idizoinema vari mazimba nevemuno nemazimba asi mazimba oga zviri mixed nekuti hapana pangati muzimba ivo mazimba pachawo haitisani zvikuru vantori mazimba ndichawo nekuti vanonga kutogara vose chiri chihure chinenge chine mapato chinoita zvekuti munongo mwachigara kwake muchitoita zvinhu zvekubohorana munoita zvemango kana zvenguva iyoyo muchienda kuita vamwe vanonga vachitogara vose mazimba nemazimba vari kunoka havatonyanye havagari vese ende havanyanyi kutongoita zvekuzonolinga zvekusvika ikoko vari kunopesana kuti muzimba wechirume ari kuinda kune vemuno vechikadzi vechirume vemuno vari kutsvakawo vanonga vachidawo mazimba pakuzivana macultures edu nemuitiro wedu. So guys, I think the air has been cleared na mukoma richi vakutaura kuti hanzi aiwa Crefondeni chibhishu chiriko but vakutaura kuti chibhishu chiri kuitika ndechemazimba vari kunosangana nevamwe vechi muno muSA ndo vari kunoita chibhishu but kwete kuti chibhishu chemazimba nemazimba but inini I don't know how far true is it
Because vanhu vakawanda vari kungochema neCreffontein kuti pele vasvika unonzi Creffontein unobva Creffontein vanhu veCreffontein havaiti handiti but tiri panyaya iyoyo so tisati taenderera mberi tinokumbira kuti vese vachangotijoina guys kana muchangojoina please subscribe to our YouTube channel don't forget to turn on the notification button so that you'll be notified every time patino upload a new post handiti izvozvo zvakatikoshera musakanganwa kulika and comment and share handiti zvakatikoshera isusu ndo zvinoita kuti tioneka ndimi varungu ndimi munoita kuti pashandike ende vanoda kuadvertisa mabusiness avo nesu we are free handiti munongotibata motipa information then tobva takuita se tobva taimbedha maadverts edu pama next videos edu atinenge tichizouploada handiti so tiri panyaya iyoyo tikutaura nyaya yekuti sei ndene question yanoda kubvunza kuti sei kana tikada kutarisa zvinoitika kuti sei vanhu vakabva kuZimbabwe handiti vakauya kuno kuSouth Africa just South Africa in general but izotora zvatinoona tiri kuno kuCape Town kuti why vanhu vanobva kuZimbabwe vari mukadzi nemurume why percentage yevanhu vakadaro vanenge vakatoroorana vakatobvisirana mari why vatiti vakauya kuno kuCape Town vari kuzorambana munoona kunge chii chikukonzeresa ipapapo pari kunonodzoka zvekunyanya dzedza dzekuti tinozonoona vanhu vemuno mukanda structures mumwe anogona kutorasika nazvo zvakasatombotoiti mupenyu hwake but anogona kuya muno nokuti vanhu vemuno vari wiki kuda havatarisi kuti wakaroora kana kuti hauna kada kuti mangotaudza navo vanongoita zvoo true mukauya kuno kumose semukadzi wemurume munomu mukangoita sekunoti munoshandidzana pacho chindakaramba ndichiongorora kuti vakadzi vakanoshanda kuno kukicheni mune mari kudarika zvimwe zvimastruction zvinonyatsona vanhu maybe kana uri especially kana utori labor unenge uri pasi pemukadzi zvisingaiti nekuzonosanganawo nevamwe kwavanonga vachiita vanhu munomu manyanya kuzara masingu nyaya dzemasingu ndedzekungotorawo mari nopataizvakachipaipai vanhu vari munomu vatona vangowa after money kuti ukangoita sokuti mango unotaudzana arikuti habheta ini ndoona kutozvisenzera ndinoshanda ndotowana mari yangu ndotozviitira zvinhu zvangu akukombeya ndezvinonyanya yekukombeya kuti murume wangu arikuwana mari pamwe mari yako yekutongowana kana ti panongo ndekubhadhara rendi yotopera yechikafu yakubva kumukadzi kusvika mwedzi upere kana kuti zvidii nemukadzi saka zvinhu zvekutoti izvozvo zvinotoitika ndakatozviona kuti tinozodzoka vanozodzoka kana tozodzoka takukombeya kana kuti ini zvona takatori nemurume takatoona kuti pamwe mukadzi wangu unotoona kuti mukadzi wangu hachatoiti nekuda kwevanhu vanonga tasangana navo muno kuda kuti wangu uyu haaiti muno munofambiwa makashama saka tinotaura kuti vakadzi vari kuramba varume nekuti vanenge vakushanda mabasa anenge ane mari iri pamusoro pemurume then varumewo vari kuzochiwawo ganda ubva wasvika pakunorambawo chi mukadzi ubva waramba mukadzi nekuti kazhinji mari yachona munomu vanongozwa kuti kana ukangowapawo ukangotenga doro zvapera saka iwo ukada kuzomaneja kuti yagara mari yako ishoma ukada kuzoda kuiti kumba nekuku kwaunenge wazoendaendawo hachatobhalansi saka mukadzi anozopakuona kuti habheta nditongozvigariwa ndegare kuti ndinda kutongoshanda mari ndichitongochengetera nditongokuchengetera nekuti vakadzi vanozosipeta kuti iwo vakashanda mari dzavo haifaniri kushanda pamba anonga toti nemwoyo wake kutongotiwo hapana mari ndasvigwa ne100 dzanobata alright iyi anokupa like kuwedzera noti kuti pamba mumba medu anokubatsirawo ata like kutokubatsirawo but mutori mosi saka havanozive kuti zvinhu zvatokuita ndezvinhu vanongoti kuti handikutokubatsirawo zvinoti pamwe pachonaka ukazofamba muno unatoinzi
100 yangu muzondidzi ndakakupai parenti. Saka pangu pachira manje mukataurana futo zvakanaka unotanga kuti uyabura auda kuti ndidzorere mari but imba charogara ndiye ari kugara masikuzibiti aya agara anofanira kuita futi anowandira kumurume asi isitogona kutasa kuti iye ari kushandawo saka tafanira kusangana pai pakati mukadzi zvekusangana pakati ndozvasingaa anoda kusangana kumucheto kwete pakati iye anofanira kuwina iye anofanira kutongouya akahwina zvekuti iwewe kana atongonzwawo mwoyo atongo yakabatawo chibhifi kana akabata chufu anoda kuti utotenda kuti watogona shamba kana ndakaomera. Okay, so guys, that was Ricky. Achitaura panyaya iyoyo yekunokukheta because zvinhu zviri kuitika guys. Because ndakatoona kuti katori katrend kuti ukatarisa kuti vanhu vakawanda vakabva kuZimbabwe vari mukadzi nemurume 80% kana kuti 70% vari kudzokera varambana. Because kunokuwana vanongoita single anongomuka munhu obva atoti ndatosingle handina basa nemurume because iye anenge achiita sei anenge achishandawo kana kuti murume anotongomuka kuti mukadzi enda ndina basa nehandizvi because anenge achiitawo madhiri ake saka vanhu vese vanokwanisa kuzvikuza anongorenda kamukahuki kake kamba kake mapuranga ototanga kutogara akutoita sei akutoita anotoita achitoita sei achitoenda kumberi saka zvinhu zvokuti zviri kuitika but kune maviewers ndogara ndichipa question kumaviewers kuti panyaya iyoyi munoiona sei panyaya yekuti vanhu vakawanda chamunofunga kuti chingave chikonzero chii pakuti vanhu vakawanda vanenge vari vese vachiwirirana vari kuZimbabwe pavanongouya kunoku chete havaite 2 years 3 years vakutorambana handizvi so hatizozive kuti chii chinenge chichikonzeresa saka kana mune mamwe marizoni amunenge munawo kana mune mumwe muono munokwanisa kuita sei kuti nyorera mucomment section then kune ava vese vanoda kuti vachizoficha pamaprograms edu munogona kutibata motiudza kuti makamira sei kana mune nyaya dzenyu dzamunenge munadzo kana kuti mune nyaya topic yamunokwanisa kudiscussa munoziva kuti mune knowledge yakanyanya pamusoro petopic iyoyoyo mutora matopic edu atinombobvunza kuti tine matopic atinomboita atinenge tichimbotaura nepamusoro pezvayo mukaona kuti topic iyi ndinokwanisa kuianswer better don't hesitate kuti contact us ndinotobvunza tayo but patopic iyi ini ndine mumwe muono wakanyanya wekuti ndinokwanisa kuti vanhu ndishiye nevanhu veZimbabwe vazive kuti ndo mamiriro azvakaita sei azvakaita handiti zvakakosha izvozvo kuti tinge tichitaura nevanhu vanenge vane knowledge yakanyanya pamusoro petopic yatinenge tichidiscussa maissues anenge achitambudza vanhu handiti don't forget kuti takataura kuti kana mune nyaya dzinopisa nyaya dzinotyisa dzekuti munenge muchitaura kuti zvakatiomera tega toda kuti zvizikanwe kuchi nevanhu vakawanda kana kuti inini ndiri pamahwanda ndikuda rubatsiro handiti don't hesitate akomana kutibata munongotibata asi nokunguta vanhu Cape Town tinosvika kwamuri kukoko tobva taita kana ari mainterview toita mainterview tichigadzira mavideos acho toita kuti ruzhinji rweZimbabwe ruone zvinenge zvichiitika zvekutora nzvimbo handiti kana muchida kuti kana ruri rubatsiro munokwanisa kuita sei kuwana rubatsiro nekukurumidza kuti Zimbabwe yakazara vanhu vane rudo vanhu vane love handiti especially vakaona mumwe hama yavo ichiita sei ichitambudzika handiti so don't hesitate to contact us kana mune nyaya dzinopisa kana mune nyaya dzinotyisa contact us kuti zvinge zvakatongoendwa takaenda okay tiri panyaya tanga tichitaura same nyaya yandachitaura Cape Town yekurambana kwevanhu mukomariki tine nyaya yandirobva ndada kubvunza kuti inova last topic yedu yatichange tinayo muzuva ranhasi handizvi kuti what's your take panyaya dzevakadzi kuti vaende kubasa munoona zvinhu zviright here kuti mukadzi ashande mukadzi azviwanire mari yake munoona sei zvinhu zviright here kana muchiona ngezviright munokwanisa kuti explainera kana zviri zvinhu zvokuti munoona zvakashata munokwanisa kuexplaina futi kuti zvakashatirei handiti inini pekutanga ndototi mukadzi uchinge wamuwana wakutongomira kuti umuitire zvinhu iye ndiye anofanira kutokubatsira kutoti waenda kubasa wache usvika kugeza usvika wabika noti kuti aende kubasa mukadzi akanga aenda kubasa akutoona iri 50-50 but mukamurambidza kuenda kubasa handiti kunenge makumumbunyikidza rekodzero dzake ndo pakatotanga nyaya yekodzero idzodzo kubunikidza kuti patanga 50-50 ndo pakatanga kutoti misha dzegeneration yema-90s mamwe ma-80s necheku
zasi musha dzachona dzimwe dzitonofuzana kuti vakadzi vane laki pamabasa zvekuti kazhinji basa raanonowana vamwe vacho vazhinji vanowana basa kudarika mari yemurume. Saka mukadzi akangera angodaro akuto 50-50 yaya havanaisi kuinzwisisa kuti 50-50 yairehwa hei, nekuti wanikwa kuti 50-50 nango pakutukana kana pakutuka tiyaka kuti kutega kuti newewo iye akutoarana otokondinya manje hachaziva manje kuti ndiani baba, hachazi kuti ndiani baba, munenge ane gauro ane mari yekuti nango ukada kutoti umuti kutsege anondikutsege ukati buda anoti nditobhadhara kuti bude nditobhadhara rini ende kocho ndiananga achibhadhara nekuti yako kwairi kuperera haitonziki hakutotauriki. Saka indova sekuti havafani kutoi but tiri panyaya iyoyo baba yekushanda kwemukadzi. Mari yemukadzi ndofanira kuzoshandeiko pamba inoshandei mari yemukadzi? Alright, muri kuona kuti nhau dzemari yemukadzi zvacho chona chinzi kumudziyo sekukicheni nekwemunhukadzi. Vanozobatanidza zvavo kuti ukamupa mari mukadzi akutofanira kuti aishanda. Ndinoona kuti akatenga kicheni initi ndinoona chiro pakazonzi iye ashaika bati kana anything chekicheni nekuti totonzi ndezvechinhukadzi. Mari yake anonga iye angatoti ndekutumira mai vake kana hama dzake nekutenga zvinhu zvemukicheni make. Kana atoshoti wacho toti ndiwedzere futi ende ukagwisa chero dhoo anotozviya pasi kuti akauraya kicheni initi yangu zvekuti muite 50-50 kicheni manje haadi hakushande 50-50 kicheni vaita 50-50 kana inotanga zvinofanira kubva zvatosvika kwese ukanzi mudziyo chikadza pasira kune unolimitwa pane kunolimitwa 50-50 unotanga bedroom nezvimwe zveoverall zvimwe but kicheni hakuna 50-50 manje mutemo ungoti unenge wakaremara kana pakadaro unenge wakurerekera divi rimwe wakatoremadzwa pakutoti vakati 50-50 ngaende kubasa kana chataurawo unofanira kutomunzwisisa nekuti ndochanonga chaona chinotodii chinoita. Hakuna kuti akafanira kuti handikudaenda kubasa wakafanira kuti but indoona sekutoti mukadzi yangochitaura kuti mukadzi afanira kuenda kubasa iyo ndoshamhu manje kozi wakadzi wese chandakaona zvafanira nyanga tichitaura kuti wazari kuzorambana chii mostly mukadzi panenge asingaendi kubasa anenge achiwirira nemurume wake paanongorotanga kunowana 1 day 2 days dzekuwarungudzedza achipuwa mari apuwa tumagrosari hachateerera murume wake akutotaura kuti murume akuudza murume kuti akapusa but nguva yese akangana kuti pa8 years dzimwe dzese idzi murume ndiangachita sei nezvishoma izvozvo ndiangachita sei anga achisapoti ariona. Saka ndinoona kuti panyaya inini ndinoti vakadzi hanga vangogara vangoregedza kushanda kana uri munhu wekuti uda kuti zveimba zvifaye zvakanaka vakadzi ngavagara rese varegedza kushanda kozi patime yanongoshanda chete mostly variko vanonzwisisa rambe variko 1 2 3 4 but percentage yakawanda ikangoshanda chete pamire zvakanaka. Asi tikazongodzoka pakicheni apa nango karega kushanda asi ukangomba mari akangotenga kana poto inongo iwa uchakwani aiwa ndope kuti iwe kana kushandawo uchatenge mapoto kozi anozoenda aiwa mari yaunomupa iyoyo akatenga hake nemari yaunomupawo hake asi unongoisa poto usarenda mari yacho yese aiwa yese kana kuti mukadzika hausi kuti ashandi kasi anofanira kuona mari yese aiwa ochikupawo yekuti enda unofara nesamwana. Mukadzi tinoronga mukuti chikwe mukadzi tinoronga mari mumwe mangu toronga zvatoda kuita nditotanga kuzoiburitsa inzwa yakastai ndo pakazobvira nayo kuti paite 50-50 pakuti vakadzi vaiti aiwa mari kana ikashandwa andingaro kuti ndiri household ndiwe pamba kana mari yauya ngairongwe iri apa ndokuplanira inini kuti
Zvinhu zvinopedza mwedzi noti ndine ndiri aiwa anotaura zvinopedza mwedzi aiwa hazvidi kuona mari kai unotaura zvinopedza mwedzi ndokupa mari yezvinhu zvotaura zvinopedza mwedzi imwe yasara inogara mumasavings masavings akusati kwake iye munhu anozvita munhu anoseva ini handione kuti uona kuti unenge uchiti uri kubasa unenge uchikuona mabalance achidzikira mukadhi uchingoona manotification chete munhu achiswaipa ari kumba uko kwakufarisawo ukure kwakufarisa but pamunhu anonge achida kuroka chaiwo anonge aifanira kutozi mari iyo inenge ifanira kusa chocho vatakuroora kuno vangwara ndosika vakuzobvisa mari vananga mawedu chaivo vaiti vakapuwa mari kudai vatozoti pavanobvisawo ikukupa kuti uende kudorora ndombofarawo nevamwe vatobvisawo dhora ravo nekuti uchizokubatsa kwake mangwana wayo zobvazoboti ndakazotenga kuti ndakapedza paipa ndakatenga kuti pasara mari yakati muchifambidzana nawo iko zvino hamuchafambidzana pane matuki anotenga data ka wanenge vari kutiktok wachitenga tiktok yachona iwewo hatombototaure newewo tiktok wanenge wachifollowa macelebrity avo epatiktok wanenge achitrenda ndo wanenge wachitaura nawo wachipleta wachitoudzana kuti ndokuda wachirambana ipapo apo wachipleta but wada kuti tibate imwe nyaya yekuti tiktok ndo imwe kaisingafaniri kuti mukadzi aende tiktok nokuti nyaya yetiktok kanyanya kuwanda malive ine malive acho akanyanya anenge asina musoro bcause live haina kushata kana vachitaurwa zvine musoro kana zvekuti vanhu vakuwakana vari kuudzana kuti aone guys kana zvebasa todaiso ngativatsvage masources but mamwe acho akawanda hapana chakambonyanya inenge kuri polo vanhu vachiudzana wapedza vanenge vanhu vanenge vachipinda namabhokisi mufesi akasvika paipaya akunotsvaga kuti mukadzi ari papo ndokuwani fesi obva aenda kuprofile obva anovhura mapicture akanakirwa naye obva atomuudza kuti iwe ndanakirwa newe obva ataura kuti aiwa ndine murume wangu handiti vanenge vachitonyengana ipo paipaya patiktok ipapo saka ndokutoti apa vakadzi zvapo vanoda kupuhwa mari asi wavapa mari bhajeti moita bhajeti yasara anokwanisa kuibata ndosikuona paipa ndopanozo kingman inini handite izvozvo ngatiganataura inini kingman mari anogoibatirei because handitaita bhajeti tese zvaungofanira kuti nonhamupa bhengi racho bhengi kadhi racho kuti chengeta aiwa bhengi kadhi inongoisa mumba umu munoziva nemunhu wese harina munhu nderedu handiti but iye haabate kana inini ndichita sei uri kuda topatozodzoka pekuti iye akazoshanda manje haakwanisi kutenga chinhu chepamba akutenga zvinhu zvake zvemidziyo yemukicheni kana kuendesa kumusha kwake kuti pakashata iwewo kana uchiti iwewo uri kumushandira mukadzi wako wakufanira kumupa zvese moita bhajeti muri pamwe yasara iye ndiyo seva akaibata kingman unaika haisi nyekuti iye akashanda ka handiti inini ndofanira kumupa mari handiti yes haisi nyaya yacho iye kana ane mari anoda handiti anodosana kuti bhajeti toita tezati achataura kuti orit mumba mukuda ichi neichi ndinomupa otaura zvaanenge achida kuti then yasara ka ngaigare imomo mukadhi imomo mayatambiriwe asi unobvuma here kuti zvinoda vakadzi chaizvo ukada kuisa mari yose kungomuti kuita zvaunoda nemari unoziva here kuti inotoshota mari hai hazviiti uchimupiri ndosanotaura kuti hazvitoiti kozi ukuona ivo vanenge ane pfungwa dzake handiti but iwewo semurume manje ndopanokuzotaura paipo kuti panozonzi unofanira kuzoziva kuti mangwana ukamira zveficha zvinenge zviripo but ndiuroera kuti wewe kana korit mapedza kubhajeta bhajeti yenyu machita padii pasara inosara obva ati ndokumbirawo kuti toda kuchinja kana masofa hachaiti sinzi mari yasara inoatinogona kukwana togona
tokubudisa kana zvitopa ana kana toisa kana uri mubhedha ndo patinenge takuti look into detail manje kuti yo papoint yako handiti ini ndiri pamusoro president handiti ndinopa executive order handiti yekuti at the end yo chataura nditi kuti tinoda kuchii chakati ini ndinoongorora ndinatosefa but unoziva kuti mukadzi ndo advisor wako exactly but anogona atoadvisor yako kuti chakati handiti but ini chaongorora kuti alright saka ndikatenga sofa iri school fees yevana ikuzokwana here panext nemashandiro angu iri pabudget zviri kuenderana here iri pabudget aiwa but inini ndinoona kubasa ini ndikuziva kubasa mashandiro andikuita pamwe ndishande everyday saka unobvuma here kuti mari yemukadzi haifanira kushanda pamba pavo aiwa ona ndanditaura idaiso ona nemaonero angu mukadzi kana achishanda mari yake yanoshanda ndeyake ngaite zvinhu zvake nemari yake but kana pane pekuti panoda kubatsirwa ese ndazoomerwawo tonyatsooneka kuti hazishuwa hapana bhedha anokwanisa kundipawo ende haifanira kuita like chikwereti chekuti ndofanira kuzomudzosera anofanira kundipawo chikwereti ka au tiri kunodzoka pakuti iwewe uri kuti mari ndamupa yasara handifaniri kumupa aiwa hachisi chikwereti onaka one mari iyi yekutanga iyi handi ndinoenda kunoishanda here iyi ndiyaenda kunoishanda mese manoshanda izwa iyi ndanoishanda iyi iyo yacho yasara yandikuti handimupe hazvireva kuti ndikuita zvemusoro wangu wene okumona chibaba kuti ndinenge ndichiita zvedu bcause ndosana ndichitaura kuti ndichatarisa kuti nyaya yekuti mashandiro angu andiri kuita nini andimupona mashandiro andiri kuita nini ari kuenderana here nekuti titenge masofa kana kuti tikatenga masofa inini ndichizonzi next week handisi kuenda kubasa zvichazomira sei ine matomuudza akabva paisapa kazi imimi semukadzi nemurume mune muchitotaudzana kuti wangu kunoti makoreratere edu amwe kutoita intern anenge achiuziva zvekuti haazoclaimi kuti toda so kana muchitaura nokuti mukadzi nemurume kazhinji mofanira kugara muchironga baba hamusitaura matuke ino matuke yakaenda toponishiswa nzara zvekuti mari dzokuti ukamuudza kuti mari iripo iyi but inogona kuzoda kuti apulani kumberi handiti tuke harizvinzwisise izvozvo ndoseka rizoti roda kunoshanda manje rizoita mari dziya dzekuzotanzara but sometimes anonge achitoitira euroti anotoluka aiwa ona kachi baba kana ashanda inini handina problem handiti ona ngandidai so inini ndaiprefer mukadzi asikashandi handiti but handina hangu problem nevanoita sei nevanoshanda problem yangu inozouya zviito zvavanozoita after washanda even ini handidi hangu anoshanda nekuti tore maproblem mukataudzana chakutonzi chinipa mari ndakaisapo because inini kana ndichishanda ukadaona era inoitika ndeyekuti kana ndichishanda varume vakawanda kana vachishanda vanoshanda zvinhu zvepamba but mukadzi akashanda hashandi zvepamba anoshanda zvake ndopanozongonoya problem but isuti kuti 50-50 ka wakuenda kubasa ka ngatichigamana wewe uchidaiso iwe uchidaiso havazodaro iye anoshanda zvake iwo maresponsibility unongochirowa zvese uku mabills zvese anenge akamirira iwewe zvese chikudiwa maschool fees zvese zvakamirira iwewe but iwe yake inoshanda zvake nevanhu wake vanowirirana navo vari close kwaari nekuti urikuona kuti iye anonge achizviverenga kuti handisiri responsibility pakuchengeta ndiri pakuchengeta that's why ndinofanira kuchengetwa ndifana kuchengetwa ndichiti kana ndikati chakati kona kuitirwa kana uchiitirwa manje chiona vamwe vanototi kushanda inhamo vamwe vanototi ukaona nda kutoshanda inhamo ndikutoona kuti zvandoda usikwanisa kundiinini manje inini ndikati handiri munhu anenge achishanda chiziva kuti ukatanga kuta nharo dzoda kunoshanda ka either wane tu machoice ekungoti kana uenda ukatanga kuzvinhu either waubva watongoenda uchienda kubasa ubva enda une mumba kwenyu unogara mumba kwenyu cause inini ndenge ndisingade zvekuti umwe anga achishanda cause uziva kuti zvazvinozokonzeresa nga hamawani baba
because wakati waripo handisi kuramba waripo wari responsible unotaona kuti kubatsira murume wake chichichi but wakawanda hawazvigone manje wakawanda vanenge vachitoita zvemusoro wavo anenge achiita zvinhu zvake kumba kwake like kumba kwavo basically kumba kwavo kwaanobva ndokwanenge achisipaka ikoko but iwewe unongotogona uchitopinda busy zvese pakuchengeta kwacho pakuchengeta mhuri yacho yamaita naye wacho iye andora saka kuti in short vakadzi ngavasashanda oro vakashanda ngatichichengana in short like zvakubva nevarume ndii but kwandiri on my own side I feel like mukadzi like kuti inini ndinyatsofila kuti hapo mukadzi wangu asingashande then inini ndinenge ndichita sei ndichiprovide but let's say ashanda let's say pamwe iye ati aiwa ndinoda kushanda chanjiya ndiona zvanetsa asingada kushanda kana ashanda maactions ake ndinofanira kuona kuti uyu munhu wayo kushanda kwaari kuita haasi kuzvishandira haafaniri kuzvishandira anofanira kuti kana achishanda of course mari ndeyake anenge achindu panenge achizvi haachanduze nenyaya dzekuri pamusoro nekuita seizvezvi akuita zvekuri pamusoro nemari yake uzakuita sei akuiwana ndiri but inini ndikazoomerwawo kwete kuti pese pese but pandinozoomerwawo ndikati aona chimbondikavhawo chimbodaidaika kuti mabills mari iri kushota tine plani yakati yatoda kuita titi chimbondikavhawo tidai so tibude apa but anofanira kuita sei anofanira kuzosimbisawo kuti aiwa kwete but tochirengedza kuti achikwereti ukaona pati kuti nyanja achifanira kuzoita chikwereti mani because inini nhani singataure nguva yese pane ndishandire singataure but kana tichidanana hachifanira kuita chikwereti iwe unofanira kuzoita sei kungokavha kana watoti kavha woga wotoziva kuti zvishuwa kana chida kana 10,000 or 10,000 chiita yaunoita tichikavha madhiri ako kwete tichitenge chikwereti kuti chichitotaura kuti ndakambovara yangu iwe unoti iyo haisi temu yake kayekukweretiwa mari nekuti ivo vanongoperera pakuti kana ndawanikwa unofanira kuitirwa zvese zvatoda nemurume but kana ukaitirwa zvese pakuitira zvese unofanira kuitirwa zvese zvaunoda titi zvaanokwanisa murume wako ngatisapasirire vavo zvaanenge achikwanisa munhu anogona kuitirwa zvese zvausingakwanise iwewe munhu anoda kuendeswa out kwausingakwanise iwewe haukwanise kuti ngatiita ship cruise timboenda kwakati kwakati but iye anenge pamwe iye ari akuona kune friend akuda kuti chiita zvinhu izvozvo zvokuti baba wake chaiwo hawazviita zvinhu izvozvo havana mubvira wazviita akuda kuespera kuti iwe wachizviita zvokuti iye nemari yake haakwanise kuti kuita sei kuzviita but unoona here kuti vakadzi vane life yepressure oro vakadzi vane life yekukopa especially kana murume ukatasi kutoshanda zviri nani vano neenvironment yamune mutorika anongada toishiya kuti ayo inoda toendawo pane ava vane kalife kekukopa ndokanozonosvika kuti azonoda panguva kutoshanda nokuti anonga akutoti handingakundwi nyama yemunhu vanoropa musoro nekuti asi murume wake anotokura nesalari yemurume unenge anonga achiziva ndekuti kuti iyoyo manje kana zvava zvecompetition magroup ukaona mukadzi akadaro aida zvecompetition ini inowadvesa kuti hauona zvakadaro siya because at the end iwe uchararama uri paresi iye anopinda mumaresi but akufosa iwewe kuti uite sei dzonge uchimhanya manje maresi because iye asiri anomamhanya anokudza kuti iwewe haona nhingo kugara kwakati wakunorenda imba 10,000 yekuti iwe pamwe hautese hausati wapa level yekuafoda iwe wangachiafoda pamwe 5,000 then wotosara nemari yekusevha iwe wakunorenda 10,000 hauchisina mari yekuita sei yekusevha waabroke guy anditi anogara pakanaka but usina bhengi usina mari muhomwe anogona saka madzira kana kuona une mukadzi I feel like mukadzi wako akatanga kuita madzira akadaro iwe unogara utongosiyana nazvo that way iwe unogona kuva nepeace because hapana chinhu chakashata baba sekurarama une chikwereti chekuti unotoziva kuti maiwe iye yangu haitombokwanisa chakanyanya saka ndafana kutomboita pinda chimbadzo mani wakuda chimbadzo saka ini ndikadai so ndafana kudai saka unogara ungori kumashure every time but you rather kurarama life yaunoafoda iwewe uona vanhu vakawanda tizoti
ndokurudzira vanhu kuti rarama life yauno afford kuti usinga afford kuzi pane life yekuti ndokwanisa kuirarama ndizvo but zvekuvavarira but handi afford but ndikakwanisa kuti ndikararama life yandino afford ndinova nepeace of mind kuzi chero zati chero ndikashanda mari yangu yandapiwa shoma iyoyoyo ndichaseva 1000 handiti ndine mari muhomwe ndine pekugara noti kuti ndane mari yangu yandashanda iyoyo ndichabhadhara yese rent kusaka handisina mari muhomwe zvokuti zikanzi kana parwariwa kana paita sei handikwanise kuafford andiona so I think that's it guys pane zvandachingotaura munongolinga mucomment section what's your take what is your opinion handiti munoona sei nyaya iyoyi yekuti vakadzi vange vachishanda kana kuti vasashande handiti but ini ndinoona sekuti kana zvichiitwa murudo hapana problem but problem inozoipa kuti kana zvakuitwa zvinge zvakuitwa ne-one side zvichibenefita one side rimwe side rinenge tisafa zvisisiri zvelove handiti so I think this brings us to the end of our show, of our today's show, handiti ndingoti kune vese vamwe nesu ndinokutendai handiti murambe muchisapota murambe muchingoshare nekukomenda mucomment section handiti mobva malaika handiti musakanganwa nekusubscribe kune vese vanenge vasati vasubscribe kana iri your first time to visit this channel. If it's your first time, please subscribe to our YouTube channel. Don't forget to turn on the notification button kuti murambe muchiona mavideos edu patinoita se patino uploada futi handiti so mukoma richi it's a bye for now ndokubera mungotaura kuti mashoko enyopedzisira kumaviewers edu amungade kuvakurudzira kana zvamungade kutaura zvamungade kungoonesa pamatopic ese atanga tichingotaura nezvawo nhasi ndinongati kumafans edu chekutanga ngatisacreata macontent anonyadzisira nekuti munhu wese akuziva kuti kune chinonzi social media anonga achitsvaga achida kuona kuti zvinomunakidza ndezvipi kana zvinange zvipi ndopamwe patinozowana mafans ega patobobuda kunze mogara mukawirirana chingoonesana ona kuti akabva kure chini mopedza koita yekushanda vakadziwo kana mukashandawo mari dzenyu ngatisaitai chikwereti tajeganawo ndakuitawo kuti ushande nekuti ndini paunda wako saka ndenda kutenderawo kuti unoshandawo indijegewo pano nepavapo tisazova chikwereti nongoti vari kuti vasati vatibata endai munotsvaga pakanzi Teleman Visual TV followa ipapo chichipai zvinoteerera. Okay, so guys, don't forget to follow us on Facebook and TikTok TV kwa dizi. Munongo kuti follow up Muslimsa. Kana wanakira the show, unongo comment yako mu comment section. Kana une your opinion yanofunga kuti tinofana kutaura nenyaya yakati dizi. Musa hesitate. Chingoti nyorera WhatsApp number dzedu dzichenge dzichibuda pa screen apa dizi. Mwamba tinyorera kuti mukufunga kuti topic yakaita sei tidiscuss nezvayo kana muchifunga kuti tidedze mamwe magesi mokwanisa kutipa maviews edu kuti gesi yamunoda kuona panapa ndeipi ndeitoda kufambira nyaya especially vari mucape town because ndo matine access handiti so munongotoa ndeupa muda kuona next handiti enda tamubata totoita sei tataura naye kana akaramba nokuudza kuti aramba handiti kana akabvumawo then inenge iri ndo zvinenge zviripo handiti so tiri ipapo musangokangana kusubscribe guys handiti subscribe zvakatikoshera kuti musubscribe ndo kunoita kuti tirambe tichiita sei tirambe tichishanda so for now tinoda kuti muone zuva rakanaka signing out tisingakanganwe team from the background handiti purchase your tracks today.